ayo anzazvinoteti zvinovakisize kuzi vakambondiwanikidza ndinayo ndinokwata kuziva. Ichi chirongwa chamunoyikirwa pano pa Teachkach MTV ndinzwe yiwo apo patinenge tichiita hurukuro nevasungwa vari mukati mechiturongo. Akapara mhaka ipi uye akadzidzei ari mukati mechiturongo? Kana achinge auya kumusha muchamutambirawo sei? Ubuntu Humanity Association of Zimbabwe neZPCS Manicaland yakabata neTeachkach Media iri kumhanya yakananga padanga mvura kuti ikupei zvinonaka mutakunanzva wechirongwa ndinzwe iwo. Regedzai tipinde munyaya yedu zvizere. Wadiwa vatariri, tasvika panzvimbo. Tiri kuona weUbuntu Humanity Association of Zimbabwe vari kudzika zvavo pamwe naChaplain ZPCS pamwe na Ivis vari kudzika zvakare vamirira kuti vaone kupinda mumba wandi tosvika seiko kuti tione kusvitsa nyaya yatapiwa rehab officer vachisvika. Chaplain wabva asvika zvikanzi aiwa regedzai ndikutungamirirei nzira kuti tione kusvika pamusha pacho pemukomana anonzi Tapiwa uyo uri kunzi akamitisa vasikana vaviri veUnder age. Tione kuti zvakamira sei pavari kusvika pamba uye nekugamuchirwa kwavo kuti vachanga vachiona rugamuchiro rwerudzi wedu wei. Rambai muchitarira paTeachkach Media apo vasvika zvikanzi narehab. Aiwa ndokutungamirai ndini rehab officer wacho. Wasvika rehab vari kukwazisa. Mashoko adauto ndinzwe iwo kumhuri dzaanogara nadzo, so ndikapariapo kana vanogokutaura zvakawanda, asi tangouya kuti tiri mumwe chete muMwari, pasina kurwa, pasina kuti tingaita zvinhu zviri wrong zvingatikanganisa. Kungobatsirana. Vakomana vanenge vainawo zvichemo zvavanenge vanozviti handinzwe iwo ndisvitsirewo chichemo changu kumhuri, ndinode kuti ndinzwikewo pakadai. Saka isusu sepresence tinoda kugadzurodza vanhu pavanenge vakakanganisa vodzoka vachinja. Then tinoda zvakare kuti pavanodzoka kwatiri vange vava vanhu vari right. Zviripowo zvemaedza kugadzisa kuonekwa pamwe zvairamba, asi Mwari dzimweni dzenguva nenzira yake anoisa munhu pane imwe nzvimbo zvekuti munozoona kuti pamwe apo patogadziswa. So tinongoimba kuti zvinhu zvese zvinoitika pasi pezuva nguva ndeyaMwari, ende chimwe nachimwe chine nguva yacho. Saka ndizvo zvatati tifambe tiri. Anogona kutaurawo mashoko maviri izvi tafambira.
Chokutanga toda kutenda nekuti gamuchira kwemaita tinotenda aiwa tinotenda basa tiri mumajeri basa redu rehabilitation and reintegration ndere kunatsurudza nekugadzirisana nevanenge vaunzwa kumajeri. Mukuita kwatinenge tichiita zvinhu izvozvizvi sezvataurwa nachaplains, chishuwo chedu isu ndechekuti munhu paanenge azodzokawo is either awana chaanoita chekubatika chaanoita oro njere dzake dzashanduka kubva mafungiro aiita achiri panze asati auya kujere. Saka kazhinji kachona osi wedu anotaura kuti musungwa azodzoka azogamuchike zvinhu zvifambe zvakanaka zvinoita sepoto ine matanda matatu ebhodhorere nekuti chekutanga musunga wacho, chechipiri isusu semaofisa, chechitatu community nyangwe hama dzake. Saka pakashayikwa chimwe chezvinhu zvitatu izvi kudzoka kwake kunogona kurema, hazvizomake sense. Asi iye akachinja munhu, tabatsirana nemaofisa kumba akagamuchirika futi, then toziva kuti munhu uyu zvakukodzera nyangwe akadzoka atauziva kuti ayo arosvika mumaoko akanaka uye arosvika achichinja munhu wake zvinhu zvake zvichifamba zvakanaka. Zvisinei tapiwa naShe pane group rimwe riripo parimande rinonzi reManza Arts Group, ndo maanenge ari recently munana January umo vakatomboperforma kujoy after joy connect competition, vaitoimba nekudidi nokuti ndikaenda paYouTube mugona kutomuona aripo. Saka pane program inonzi Ndinzweiwo, muchiona tauya nevemedia, there's a program inonzi Ndinzweiwo yatiri kuita munomo muManicaland, and this program tine mastakeholders akaita sana uhazi vakusponsawo nevemedia ana Teachkach then yana Telkach kumakomo emedia. Saka zvainoita ndezvekuti tinoenda muwasungwa tovabvunza kuti vari kuda kukumbirana ruregerero nehama nevakatadzira panze apo vakasununguka ndivanani. Saka tapiwa naShe akabva atoya achiti inini ndakasununguka because zvinhu zvayo zvandakaita uko zvinoda kuti ndinatsokumbira ruregerero zvigadzirisike, ndizive kuti because iko zvinezvi ndachakaremerwa kuti ndikabuda ndinonatsotangira papi. Saka ndoda kuzama kuti ndikumbire ruregerero. Saka zvetinoita tinotanga tataura naye otiudzawo nyaya yake kuti ndechi zvakabva papi zvakambodini zvakadini. Tabva ipapo then tozouya like kunoku tauya kumba tonzwa kuti zviri kutaurwa zvacho ndizvo here, zviri kuwirirana here nezviri kutaurika ukoko, uye vari kuda kumugamuchira here. Kana tachizopedza manje ipapapo takuzonomutora touya naye kunoku mokumbirana ruregerero aripo odzoka zvake uko. Kana paine zvimwe zvabuda panapa zvekuti because isu hatizozivi zvese, asi munogona kutitsanangura kuti mukukura umo aimbodai nekudai kana kuti pakadaio. Saka petinozodzoka naye uko toita kutoziva kuti tofanira kumubatsira pakati, tofanira kumubatsira pakati kuti abuda ave a complete changed person, agadziriswa zvese. Saka nhau yake zvedu akatotaurira zvake nhau yake yaakapinda nayo yestage tour kuti akamitisa hanzi ari kumakombo iye wacho anga achiri mukomana wechidiki then obva amitisawo mwana wechidiki. Saka anga echishuwirawo kuti vabereki vakamuregerera nehama wedha namukomana wakamunzwisisa vomuregerera, because kazhinji zvinotangira muukama mumhuri. Vakakwanisa kumuregerera kuti takunzwisisa zvakadai takugamuchira, then ozoti kune vakaparirwawo vacho futi mhosva aida futi uzokumbira ruregerero kuti zvakaparika zvakadini asi ndiri kukumbirawo kuregererwa. Because pamwe pachona zvikasadaro munoti maregerana, munhu paanobuda manzwa kuti amhaiswa nematombo uko, pangodzika pa amhaiswa nehanzvadzi azorohwa. Saka ndo
tarisiro neshuviro yechirongwa chedu kuti vanhu ngavabatsirike, vanhu ngavagamuchirike, kuti pasazoita futi dzimwe mhosva dzekuti tozonzwa kuti mangwana unzi tapiwana shoyo atozodzoka futi hanzi akazorwana nani. Saka tichida kuzama kuti kana agadzirika tagadzirisa zvese izvi, mukudzoka kwake kumba anova ari munhu anogara zvakanaka. Saka inena tichingotarisa hedu nyaya iyi tiri kuona kuti iye mwana wenyu akataura zvaanotarisira kuti mhosva yangu yakadai ikadai ikadai, asi dzimweni dzenguva zvinosiyana zvinotaurwa nevanhu nezviri kumba. Saka tikaita kuti mukana uno maybe semhuri mungangotiudzawo kuti zvakamira sei uye munoti chii nemhosva yake, kuti tikwanise kuzongoonesana tizobatsira mwana wedu. Ndanzwisa kuti ava ndiwo mai, ndizvo? Ava ndiwo baba nyakubereka. Ko ava vanenge vari vanani? Vanini wamai wake ndiana mama futi. Vanini navamai vake vanini navenyu inini. Tinotenda. Sekuru wake Hanzvadzi yangu. Vakanakisa chaizvo. Saka uyu vana mai varipo, vana sekuru varipo, kuti akatsigirwa kuimba kwana mai baba varipo zvakare. Saka vese vanonzwisisa nyaya yekuti zvakafamba sei here, kana kuti vamwe vakazongonzwa zvaitika. Muchidimbu ndingangoti vanonzwisisa. Zvakanaka. Saka semhuri vamwe mashoko amungata tingonzwisisa kuti zvakafamba sei, uye munoti chii, uye muri papi, tione kuchibatsira kuti tienda mberi tiri pamwe chete. Inini sababa vake nehungu zvaakareva ndizvozvo chaizvo zvaakaitika zvikakonzeresa kuti azowanikwa achiita sei achisungwawo. Zvadaro inini tarisiro yangu neshiviro yangu semauriro amaita, kana kuti sematauriro andiri kuedza kutsanangura kuti tarisiro yangu neshiviro yangu kuti ave a-changed person, because mukukura kwake zvinhu zvakazongouya zvakatondishamisa kuti zvabva kuti zvekudai nekuda kwebasa rake here, kana zvakada kuti kuchechi mhuri yangu yese tinoenda kuchechi. Vamwe vana havapo pari zvino zvazvo, asi tiri mhuri inoendwa kuchechi. Saka nguva dzedu dzizhinji taienda kuchechi. Iye nekudawo kwebasa rake zvaizoti apo naapo aitadza nekuda kunge ari pachini, ari pabasa. Aishanda kupi? Iro kumakombi. Kumakombi. Ndo basa rake raanoita. Saka nekuda kwebasa rake apo naapo zvaizongokwanisika kuti imwe nguva inofanirwa inge iri nguva yechechi, apa kubasa achidiwa. Saka imwe nguva tiri kuchechi aienda kubasa. Kusvikawo pazoitikawo zvakaitika izvi zvakazokonzeresa kuti adini ange asungwe, asi tiri vanoenda kuchechi. Asi kahunhu kake kazongochinjawo mukukura kwake from birth kusvika paasati atanga basa kusvika paform 4. Nananzwisisa zvekuti ndakangowani kuzvibvunza zvafamba sei, chii chakonzeresa mibvunzo and so forth, but pakupera kwezuva kunozoshaya maanswers akazara. Saka ndingakuti muchidimbu. Asi kana muri kuti mukazoshamisike kuti mwana ainzwisisa, muchizvitarisa muri kuti panguva iyoyo anga akuratidza semunhu asingachanzwisisi, kana kuti hapana kunatsokuti cheke kuti munhu wake towards kuti apa anozosungwa anga ashanduka here, kana kuti makazongoshama kunzwa zvatongoda? Ndingangoti ndakazongoshama kunzwa atodini atosunga. Ndichida ndichiteere asi munhu wake maingoona wakanaka. Unorisingifyd zvakanaka. Haasi munhu aitora zvinodhaka.
haina handina pandakamuona achiita zvinodhaka pandinopupura kudaro. Zvingakwanisika hazvo pamwe chihwandwa sababa kana kuti usingazvioniwo nekuti unenge usina nguva yakanyatsozara nevana, asi handina kumupura nazvo. Tichida kuvhunza hangu kuti panguva yekuparwa kakwe kwakaitwa mhosva muchizviziva nekwakaparirwa mhosva, bozi mukutaura kwake I understand kuti kutori nemwana. Ndaingada kuziva kuti imimi kudyidzana kune vanhu vakaparwa mhosva kwakamira sei, tingati ukama hwenyu ikozvoizvo hwakamira sei, muri kutaudzana here, mwana anouya here, zvakamira sei? Tinotaudzana hongu, kuuya kwemwana ngezveapo neapo, anenge achizviri ngezveapo neapo, anokwanisa mumbongo achiuya mwana wacho mudzimai achiita sei achiuya tichingomoonawo just mauriro andaita kuti ungoona nemwana kuti anonatsa kuti tatouya kuti muone mwana kana kuti inyaya kuti munogarisana zvokuti auya pamwe aine zvimwewo zvaafambi. Anototi ndauya kuona, ndauya kuti muone mwana. Tinotenda. Saka tingati mwana uyu ari kuchengetwa kwana sekuru. Alright. Ko ivo vabereki vacho, besides kuti muridzi wemwana uyu mukadzi ndiye ari kuuya, ivo vabereki vacho vemwanasikana uyu, vabereki vemwanasikana inini kwete kuuya zvavo pano, asi hatina kutadza kunzwisisana pakutaurana kana pakudyidzana kwedu. Nekuti vaitombosvika kubasa tichingamudzana tichionesana vachizodzoka havo tisina kukakavara zvokuti tingati takachinjana mashoko. Tichitarisa mhosva yakapiwa mwana wenyu mukomana uyu, imi makainzwisisa, makanatsa kunzwisisa kuti ndeye chii nokuti chaakazosungirwa chacho chacho makachinzwisisa here? Tomboti munhu akabvunza sanhasi kuti mwana wanyu akambosungirwa chii chaizvo chaizvo, mungamupindura muchiti chii? Ndinopinda ndichiti kudana neanda ichi. Timbonzwa sevabereki mwana asungwa, imi nenharaunda pane chakaafektika here? Vakataudzana kwamaita, maonero avanokuita, matauro zvakare muri vanhu vanoenda kuchechi, kugamuchirika kwamakaita vabereki, nyaya yacho nemaonero anoita vanhu, pane here machallenges amunogona kuti kana kuti matambudziko amuri kuti akabuda kana zvaazvinyokwa zvabuda panyaya yemukomana? Pane wakambotaura nezvazvo hazvo. Nokuti une dzimwe nzvimbo zvikaitika zvinhu zvakadai, vanhu vanopedzisira vapangana magurupu kuti vamwe vanosapote kuti zvakaitika izvezvo zvaifanira kuti zvidai, namota aiwa makaregerera maifanira kudai, muri kunyarara imimi munofanira kunga zvichidai. So zvinhu zvinoitika mumasociety matogara, kuti mumasociety matogara vanhu vanogona kungofoma magroups kana kungowirirana pane zvimwe zvinhu, vamwe pane zvimwe zvinhu. Saka kunoku pazvakaitika zvinhu zvakadai, hapanawo here vane kutaura kwakasiyana kana kuti vane maonero akasiyana siyana, kana varipo vanofunga sei, vari kuona sei? Muchidembo ndingangoti pazvakaitika, kubva pazvakaitika zvinhu zvaingoto umwe naumwe une kamubvunzo kake kana kuti kakutaurisa. Matauro andaita kuti mwana taienda kuchechi naye, kana kuti mwana akakura ari so quiet, pane zvazvoitika izvi manje zvinoreizwa maibrows eshua nekudini nemibvunzo, ko zvakafamba sei, ko chii chakakonzeresa, ko makaregerera mwana kutadza kumutsiura here,
mibvunzo on my side inini sababa mibvunzo yakadaro yakatomboita even kana kuchechi zvazvona ndiyazokugwinyisira ndati kuma-elders ayo patinoyo kuchechi tinenge tichiti handiti mwana ndewangu, mwana ndewekereke. Chikonzero noti zvinhu ndezvedu tese kana tiri mukereke. Chako ndechangu, changu ndechako. Saka mukuitika kwezvimwe zvinhu sababa ndinokwanisa kutadza kuzviona. Kana ndinokwanisa kuposa parayiro. Asi kana umwe wangu azvionawo, whoever be it muvhangeri, muparidzi kana kuti mukuru paiwawo mudhikoni, munyori and so forth, kana kuti elder vesangana anokwanisa kuziura. Saka zvakatomboita kakangoto yaizongoti regai ndiende kuchechi sezvazviri. Mwari ndiye anonge achiziva mberi kwazvo. Tisingazodi kutarisa kuti anoda kuti zuro zvakadai kwandiri ndakafirwa nezuro nhasi kuchechi handichadini, handichaendi. Takangosimudzira chimwendo chechi kusvika zvazongogamuchiripo kuti imwe nhano panongosvika pakuti angatinamatirei tapiwa naShe kuti ave mwana anoshanduka paanenge adini adzoka achidzoka kuuya kukereke. Inyaya dzekereke kucommunity mumuriwo mumuri zvinhu zvekungoto zvakangotyamadza sematauriro andaita kuti vana tete vanenge vari vakuru, vana tete vana baba vanguwo vaizongoti sei pani pamusina kutsiudza mwana kuumba mwana zvakanaka. Ibvunzo itombodaro asi not yakanyanya zvaro. Mama semune mwana ari mukati munonzwa sei? Nimbonzwa maemotions enyu, muri kunzwa sei? Ende vanhu kana vachitaura vanoti kujeri kunozodai uri kuzvionawo sei? Timbonzwawo pfungwa dzenyu. Samai sechinhu chinonge wambosangana nacho muupenyu zvinorwadza, zvakambondirwadza asi ngazoti ndakadzoka papaenda kungozoto zvinongowanikwa uri kusikuru umbokoti umbodini kumbodzidza. Munombonomuona? Ndinoenda. Anenge achiti hana hake chanonyanya kutaura chakwa unongoti mai ngatinamate. Ndo simbiso yake anondondipa kunyangwe ndikanyambosvikapo. Kupane here urongwa huripo semhuri yekunogadzirisana nevakakanganisira. Tinoziva kuti ido asungwa apinda mukati apa anenge agadzirisana nestate handiti nehurumende kumhuri dzakwana vazukuru. Pane here urongwa huripo? Vamwe vanoti ukange wadaronzi kadhara damage wakazodai mwana wangu mukugarisana kwedu isusu sevanhu zvinowanikwa. Handizivi zvangu munomupamwe inyaya yekuti mumadhorobha muzotorikawo chane magariro zvinosiyana. Munhu angoti kubva pajuraho pangu uku kwakwangu izvi zvangu zvinowanika. Asi totariswawo kuti pakugarisana kwenyu semhuri tabva kune izvo zvakaitwa nenyika izvo kunzi ngaapinde mukati ngaanai. Mune zvamakamboita urongwa hwamunahwo kana maplans amunotarisirawo chishuwo chenyu kuti deno zvadai zvaizoitawo kuti zvidai. Urongwa hwamungaita sababa, samai kana kuti semhuri yese zvamungange makagadzirwa zviri kwenu. Urongwa kana kuti zvatakambokurukura nezvazvo pamaringe naizvozvo izvi zvaitika kudai takangoti tochitangirawo pati kuti tiwadzane kana kutiyanana nekune vazukuru. Chokwadi chiripo ndechekuti takangoti chiregai titsvagewo mubati wemaoko kana toendawo kuna natezvara tiende takabata something tichitangira pakudeni pakuti aiwa tisu takapara mhosva pamuri. Nyaya yekuyanana nekuwirirana chikonzero pane patonini mwana nemwana. Saka ukama hwedu hunofanira kunge huri zvakanaka nekuti pane mhuri. Saka takangogumira pakuti dai tataona mari asi tisati tave nezuva rekuti maybe tingaenda musi wakati nekuti tatobata urongwa ndehwemari kuti tizoende paari. Asi zvisingadzivisi kuonana kwedu nekukwazisana kwedu hazvina kana dambudziko. Tinoonana dzimwe dzenguva vanouya tichingokwazisana, dzimwe dzenguva tichingoonana tichibvunzana upenyu. Inemi sekunzwa kwenyu mwana wenyu ndikuti akarara nemwana mudiki ndizvo? Ndemumwe here kana kuti vaviri?
kana kuti vatatu kana kuti vakatowanda waakakwanisa kusvika pakugara nawo akaitisa vanhu pamhosva. inini kunzwa kwandakaita ndakanzwa kuti vaiwe asi wandinoziva nekuona ihwa mumwe wacho ndatotaura earlier on kuti sababa mumwe musi vamwe anenge achitokunongedzera uyo ari apo unonge usikamudini hake usikamuziva and ndio chokwadi andinoziva. Kana vabereki vandotaura nezvavo ndewewana vanotouya kwandiri hawana kana dambudziko vanotouya dzimwe dzenguva vakasvika ndisiri kubasa kwangu they can raise their phone muri pake makadii aiwa tiri pabasa pe makasunuka here kuti tionane ndoti ndiri pedyo ndoisvika zveshuwa tokwazisana aiwa tangoti kwazisane takuita zvatiri kuita niitai zvamuri kuita iripenyu ichingofura wakadini wakadaro. Alright, saka kana ndakubatai zvakanaka muri kuti akauya wamakaona uye anouya pano muchimuona ndomwe asi mashoko amataura zvakare muri kuti panowo pekuti unonongedzozi newoyo asi asina kumbouya officially kana kuratidza kuti zveshuwa ndewe pano kana kuti mwana wemwana wenyu. Iyewo anonzi ndewoyoyo asingasviki ari kure zvakadini nenzvimbo ine ariwo mudangamvura muno kana ndisikainganisesekuru asi mudangamvura mwendo mudangamvura muno asi taura henyu sekuru. Sekuru ndo anogona kuziva. Sekuru maimbotamba nemukomana ndimaenda mese kumakomo. Maikwirawo makomo maya muchiri kuchikoro. Maikwira makomo musikabhadharisi. Saka pamaikwira musikabhadharisi hapanawo vamwe here vaikwirawo vasingabhadharisi sevava muchitiudza kuti vari kupi tisingazozivi mutambira mari unongozwa kuti ndi musina kubhadhara monde yakoita. Alright, sekuru sununguka henyu kutaura maziro enyu. Mukuziva kwandinoita ndakakwanisa kungotaura nevari kutaura kunzi hatizivi kuti ari kupi. Ndakangotaura naye pafoni handina kuonana naye. Wandakaonana naye ndiye akanosvika pano. Panosvika pano ndo wandinotaura naye wandakaona vakasvika kuno kuna natete vavo. Mumwe wacho handina kumboonana naye. Asi makambotaura naye pafoni? Asi takambotaura tese pafoni. Paitaura pafoni aiti sekuru kune mwana kuno here kana kusiya? Inini chimiro chiripo sekuona mataurira makaita naye mungatiudzawo chimiro chiripo kuti ukoko kwakamira kwakadai because ndimi mune access yekuti mataurana. Ameno anatete pana umwe akambotaura naye ana mama ava ndakataura nemusikana madhinzi anga achine pamwe achine pamwe panga achine pamwe ndo pandaitaura naye umwe muzukuru anga atosunga achiti toita sei because inini handisi kugara zvakanaka mwoyo wangu uri kurwadza kuti ndakasungisa munhu ndo mataura aita. Inini ndo vandamupindura ndichiti inini handingazivi kuti tingazviita sei. Ndichataurawo nana mukwasha madhete kuti ndo matauriro avo kuita. Vatamboguma takamboda ini vandauya ndo vandatauriwa namukwasha natete kuti ndomumira zvakaita. Ndataura nemuroora ari kuti handisi kukwanisa kugara zvakanaka ba nyaya kuti ndine kurwadzwa mwoyo kuti ndakasungisa munhu. Saka takazombongetaurawo mbotuzama kumufonera foni yake inge zita itiko. Mazuva acho iwawo aine pamwe. Mazuva anga aine pamwe vakazosununguka sekunzi vakandakaita hatina kuzondokwanisa kutaura tese. Pane pamusina kupindura pekuti ari kure zvakadini because zviratidza kuti access yekuziva kuti zvakasununguka izvozvo kwaane mwana kwadai munaye munoziva here kuti ari kure zvakadini uye ari
panguva ino yandichazivi kuti ari kupi. Kupanguva yacho iyoyo kuti aigara kupi? Panguva iyoyo aiti ari kumba namama nababa wake. Ndo ari kumba. Kumba kwawanda handina kumbobvunzana naye kuti kumbokunoite kupi. Akambopedzera kuuya kuno anonzi anofana kutenga Alright. Saka makatotoa tikadziteera nyaya idzi dzinoramba dzichitokura tichidzidhonzera kurega iti funga kuti dzimwe nguva ungavhoita sekunge uri kuziva zvakawanda iwe usina chaunoziva. Saka ava vanopota vachiuya neruzivo vari kure zvakadini? area 12 mudangamvura muno. Alright. Makaudzawo here kuti isusu tinoda kumbouyawo kuno kana kuti iye murume wavo achada kumbouyawo kuno pane urongwa hwakadai. Mami makambovaudzawo ataura here. Ivo mune phone number dzavo imini dzamai vacho maive Alright. Asi pafamily wiki mange muri mese ndimi makaenda naye ndimi makanomutora here kana kuti iye ndiye akauya kutora kuti handi ari kuite izvezvi pazvakaitika izvi anga achiita chii? Anga asingaendi kuchikoro. Saka ipapo pezvakaitika akabva atoregedza chikoro. Saka paakaregedza chikoro obva angogara pamba akuchengeta mwana ndopaangorina nazvo. Imimi zvakureva kuti mwana ari paanouya kuno achipona achidzoka uko vabereki munonzwisisana murikutaudzana. Imimi semhuri pane rubatsiro here rwomuripa pakuchengetwa kwemwana? Pane zvinhu zvangu handina semunhu akutozviitirawo zvekudai zvekutengesa. Ndakapedzisira kupa rubatsiro inini nguva yangu arimo almost 8 to 9 months papregnancy nepaakati barwei mbuya vachitaura nekuti pane zviabc zvinodiwa ndopaka handina zvimwe zvakanyanyokosha kunze kwezvekudyawo zvinosapurima zvinoshoma zvinangoto anokwanisa kubatawo nepapo vakagamuchira havo vakafara. Ndachida kubvunza maonero enyu nekuya kunoita muroora. Handizivi kuti vakambotaurawo here kazvoratidza kuti kana mukomana kabuda vanoda kuzoenderera mberi here neukama kana kuti vada kugadzirisa kuti patakakanganisa iye wodzoka hake kumba musikana achigara kumba kwevabereki kana kuti vanhu vanoratidza kuti vanonzwanana uye vachizoita upenyu pamwe chete. Pakutaurana kwandiri kuziva uzvo ndingati pane hope semaonero angu ekutaurirana nekugadzisana nekugara vese. Anganzi pazvakaitika zvanga ane makore mangani? Sikana aita ane 17 years. Zvane nguva yakareba sei pakusvika izvozvo makore ako? Zvakaitika last year but end of last year kureva kuti gore rapera paseri kureva kuti paanobuda uyo anenge ane 18 years 19 years.
anenge apfuura 18 inini maikurudzirawo zvipi kana kuti muonero wenyu zvakare zvinenge zvakanaka maonere semhuri because mhuri munombotaurawo kasedare remhuri kuti ona izvi zvakadai izvi apo tikazodai tikadai imimi muri kutiwo chii nemubvunzo wabvunzwa kuti pangazoita imba here pakamira semhuri handisi pakuona kwacho kuita tukuti uyu musikana uyu handidi anouya kumba nemuzukuru uyu saka zviri kureva izvo kuti uyu asiri kubatika uyu ndiye akaenda here akanoripota kuti paita nyaya dzakadai handisi kutomboziva kuti wakamuteta nyaya sekuru vangu vachitaura kuti pane aiti ndikuda kukumbira ruregero rwekurekota ndoupendiye wacho asiri kubatika tichitaura nemukomana mukati ari kushuvira zvikuru kwazvo kumbira ruregero kuneni handiti also nekwaakakanganisira ende kwatiri isusu tiri kuona kunge zvinenge zvakatinakira kuti imimi semhuriwo munge muripo pakukwanisa kuti azomukumbira ruregerero uko tinoziva kuti pane chipanhu chinoitwa nezvinoitika kuti zvinhu zvigadzirike zvakanaka kana paitika mhosva dzakadai but amimi semhuri makasununguka here kuperekedzana nemukomana kuti aende achinokumbira ruregerero kuti kwakati because ari mukati I think pavanhu vatinavo is one of vanhu vari kufara zvikuru nekuda kwechirongwa chino akatovholontiya kuti nini ndiri kuda kuenda ndaichoti ndikawana mukana ndoda kuzopota ndichitaurawo naumwe wechidiki kumakombi nezvatisaita zvanhu zvakaipa ari munhu ari kuratidza kuti ari kuona zvaakaita akakanganisa zvikuru so akasununguka here kuti vese kana tawana mukana takurukura nemhuri akakanganisira tinozobatana pamwe chete tichienda achinokumbira zvarongwa saizvozvo semagariro atakaita iye aripo weko musikana varipo ndokuti vaikwanise kuva variko muroora aripo hazvina kana dambudziko achikumbira atorega hazvina kana dambudziko tiri ipapo pakati pana sekuru ana mai nini mai nababa makamuregerere mukomana nemwoyo mukomana takamuregera zviro zvinowanikwa mupenyu ende zviro zvagara zvinotongoita mupenyu saka tinotongoramba kasungirira mwana wako because tichizoitira kuti isusu tinozoti kunokaaaregerwa tauya naye pobuda rimwe zidemo rekuti tinoshawa kana mamuregera zvishwa nemoyo yedu yose petinozoya naye kunokumbiraregero isusu tie tinovimbiso toitamuimbiso kuti kuti kuenda kune runyararo vozoona munhu anobuda tsvimbo imwe isingaitika tinozoti aiwa tinokuita tinoshuvirawo kuti zvinhu zvinokwanisa kuitika muupenyu yangu ndinokwanisa kukanganisa ndakanganisa ndofanwa kurifoma ndidzokera kusociety kwandidzokera kumhuri saka isusu semhuri takamuregera chaizvo tine chirongwa chedu ichi ndechevari mukati vachida kutaura nemi vachiti ndinzweiwo nyaya dzedu kana tinzweiwo zvadotaura nemi saka patinozouya navo vanenge vautaura nemi directly hamino kuti mungataurawo mashoko acho kuchirongwa chakadai chaunzwa kumajeri nevafundisi veuwazi machaplain enyu
marehab officers enyu anoswera nevasungwa vachivadzidzisa nekuita mabasa emaoko nezvakawanda wanda kuti muchichitarisa chirongwa ichi mashoko amungataurawo pamusoro pechirongwa ichi kuti chakanaka here, mungati chienderere mberi here, chinobatsirawo chii zvamunoona benefit chingaunza musociety matinogarawo kuvasungwa vatiinava kune vakaparirwa mhosva kunze kuno. Ndingangoti muchidimbu mashoko emungataurawo pamusoro pechirongwa maonero angu pachirongwa ichi kaichi chirongwa chakanaka chaizvo. Shuviro yedu isusu pachedu ndaitomboti zvino ndomboonaniwo wandingakwanisa kumbotaurawo naye tombonzwisisane. Chirongwa chakanaka chaizvo ndo chatoita kuti tisvikewo panguva ino yekuti tinenge tichitotaurawo tese tichionawo vakasiyana siyana mukuru wedu, uyezve chinodzidzisa vakasungwa vacho nevamwe vasati vasungwa kuti tive tichirarama upenyu hwakanaka, tiregere kuva tiri vanhu vanopara mhosvawo kana kuita zvinhu zvinenge zvisina kunaka mucommunity nekune vabereki vedu pamwe chete. Tinotibatanidza nevabereki vedu pamwe chete kuti tiyanane tipfuure mberi neupenyu, tikwanise kuziva kuti patakatadzawo ndepapa hatichapazokorori, taakupfuurira mberi neupenyu. Once we learn from our mistakes, saka iyi mistake yakatoitika taakutopfuurira mberi tichienda neupenyu. Saka maonero angu chirongwa chakanakisa chaizvo, dai chatomboramba chiripo kwenguva yakati kurei. mashoko amungataurawo kuvatungamiriri kwechirongwa ichi. Chirongwa chinonzi ndinzweiwo chakarongwa nevatungamiriri vemajeri kuno kumanikarendi. Saka munoti chiyo mashoko amungataurawo kuvatungamiriri vedu kuno kumanikarendi pamusoro pechirongwa chakadai chekuti hama dziuye dzichitaurawo nehama kudzimba uko vachitaura nyaya dzavo tichigadzirira kuti vazodzoke pakati pedu mune zvakanaka. Munoti kuzoedze kuti uyu mukomana uyu ndiye mukomana uyu akambosungwa uyu imhondi regaitiitize anonga akatokanzereko paunhu hwake hwaanonga akadini akatadza pakuti anonga achidzidza zvakanaka nezvakashata kuti izvi zvinhu zvakashata handifani kutambira kwakadai, nekuti anonga achitokura ari kujeri ikoko achitodzidza, nekuti kana asikazongo amunzvimbo ini isusu wemucommunity takutoziva kuti kana munhu akaenda kodzidza hatifani kutoti tizosvika pakutaura masoko akadai, nekuti munhu akatodzidza. saka muri kuti manzwisisa kuti kujeri hakusiri kuende kovharirwa nekufirako. Kutodzidza Majeri emazuva ano yaacorrectional, kunyore gadzurudzo, kugadzirise pasina kudini mire zvakanaka. Saka izvozvo ndizvo munoti kana tazosangana naye taakuziva kuti wakaende kogadziriswa, haana kuende korovererwe kuramba echite mhondi bani. Mashoko akanaka. Saka munoti chiine mane nevatungamiriri varonga chirongwa chakadai? Vari kuite zvakanaka, dai varamba vachipfuurira mberi. Chidimbu ndingati iyi iprogramu yandaona musababa, ndaona iri programu yakanaka kunyika yese zvayo. Ndanzwa muchiti yakatangira mumanikarendi. Pfungwa dzangu dzandingataure pari zvino zvinofuyiro nekupfuurira kuti iende kumamwe maprovinsi zviitwe munyika yese. Ndaona zvakanaka kuti zvinobatanidza vanyakupara mhosva nevapariri vemhosva. Zvinobatanidza kuti remangwana redu tinge tiri vanhu vanogara pamwe chete, nekuti tiri munyika imwe chete. Tiri munyika imwe chete tofanira kunge tichingonzwisisana despite kuti umwe uri kurungo umwe uri uko, asi tofanira kunge tichidini tichingonzwisisana.
Saka ndaona uri mukana wamuri kutora wakanaka imimi watungamiri wekubatanidza mupari wemhosva nevaparirirwi vemhosva nevaridzi kwakabva mupariri wemhosva kwacho kune kuino vanhu kungobatanidza community as a whole kana kuti vanhu vese vari kubatana vachisanganiswa panzvimbo 1 muchivaudza masoko akanaka. Ndine shure kuti zvipfuurire kumamwe maprovince. Handizivi kuti zvinozogamuchirika sei kuvatungamiri asi muri kuita zvakanaka. Pfuurirai mberi naizvozvo. Nekuti mukatarisa chirongwa ichi tati chinonzi ndinzweiwo. Hameno kuti mukatarisa kumashure nechirongwa ichi chako ichi, munoona here mushanduko yekuti patinozoite shanduko yekuti vanhu vari mumajeri pane zvange zvisinganzwiki kumamisha kwaakabva, kana kuti pane zvimwe zvaakuitikawo maonere enyu zvamungati zvichishuwa chirongwa ichi chakavha rimwe gepi rakaita seriri, kuti paari kuti ndinzweiwo zviri kutanga nemunhu ari mukati achiunza nyaya yake kupi kwatiri isusu kuno, kureve kuti pane gepi riri kuvharika range risiripo kana kuti zvange zvisinganzwiki zvitakukwanise kunzwa isusu asi zvichitanga neari kupi ari mukati. Saka ndomire wakaita chirongwa chedu. Ndinozvigamuchira chirongwa chakanaka. Kana mushoko raMwari ndingati rinozopa mareferences mubhaibheri asi mushoko raMwari zvirimo zvekuregererwa kwemunhu atadza kana kuregererwa kwemutadzi. Vari kuti ndinzweiwo manzwa inini mosvika pamunoregerera. Regai nditaure nyaya yekuti kushoko raMwari inini ndiri mufundisi tinokurudzira kuti vanhu munharaunda tigare zvakanaka tiine runyararo. Kana runyararo rwapo yatinoti pisi iyayi inotangira pakuti iye wacho agamuchira here kuti ndakara mhosva handiti. Saka patinovadzidzisa paya kuti kupara mhosva kwakashata kwakadai kwakadai, anova convinced. Mweya waMwari ndounokona handiti, the Holy Spirit ndoinoita convince munhu kuti unzwe, itaure neve mukati wonzwisisa. Saka akanzwisisa tapedza kuparidza paya obva aziva kuti zveshuwa ndakapara mhosva zvandakaita izvi asi vanogara zvakadaro, anosvika pakuita action yekukumbira forgiveness, ruregerero. Makamboona here kuti munhu kana aba akasabvuma kuti ndaba anonetsa kuregerera? Munhu anoregerereka kana kuti anoti tiende panext level yekuti anzwisa kana kuti anoregerereka nyore munhu abvuma kuti ndadini ndakanganisa. Saka ava mukaona vasvika pastage yekuti vakutonzwise kuti zveshuwa ndakakanganisa, kureve kuti vari kudzidziswa nana rehab officer. Vafundisi ava vemuri kuona vana Pastor Ivis vese veuhazi vemuri kuona ava vanouya kumajeri vovadzidzisa shoko raMwari, vodzidziswa kukosha kwekuregerera. Tine yatinoti prisoners journey, yavanodzidziswa inonzi healing through forgiveness, kuti ugadzikane urapike mumwoyo kunge wakwanisa kuregerera. Saka zvotiri kuuya vachiti ndinzweiwo vari tori muprocess yekuti vaone kurapika, nekuti kana vakaziva kuti ndaregererwa kunova ndakaparira mhosva, zvakureve kuti ivo vanobva varapika pabundu riri mumwoyo yavo yekuti shuwa ndakakanganisa. Hongu nyika yaZimbabwe yakamutongera mutongo ichiti ukaita izvo wasununguka, asi zvinoitika panyama izvo handiti. 20 years dzinopera kana hanzi 20 years asi zvinoitika panyama, asi mumwoyo neshoko raakaparidzirwa zvinouya healing iyoyo inouya through forgiveness. Kana aregererwa aregererawo tinorarama at peace. Zvadaro zvobva zvaite kuti kana tiine zvatinoda kuti tiachieve senyika, handiti tinoda kuti tine vision yatinayo, toda kuti tinge muna 2030 taapa economic taimwe level yeupfumi, kuti titange kushanda nesimba tiende mberi kunge takabatana, handiti kuti adzoke ashande abate zvinobatika kunge mamuregerera. Saka izvozvo ndo process yacho yatiri kuita, so ndo zvazviri. Saka
kunzwisisawo ndomufambiro watiri kuita. Ndachangoita mufundisi kuti sevabereki matimaregera mukomana paachabuda muchamubata zvakanaka semwana wenyu. Kubudirira nepurogiramu iyi manzwisisa zviri kuitika. Chikumbiro chedu ndechekuti kune vari kunzwisisa purogiramu iyi ndinzweiwo ratobasa kwamuri imimi, nekuti mucommunity vanhu vanogona kusazvinzwisisa. Imi munonzwisisa kuti mwana akanganisa, aripenda, akaenda uko, it's a correctional service, but vari around you vanogona kusazvinzwisisa. Saka basa ratove kwamuri imimi to talk and educate people around you. Pakauya anenge achiti but mwana uyu akadai, mochitomuiti aiwa kune purogiramu yakayendinzweyo, mwana akauya akakumbira ruregerero nekuakatadzira, so that anokwanisa kuzoacceptwawo futi mucommunity, nekuti chero pano tikamuaccepta kunze uko vachamurejecta, zvichamukanganisa futi, kuti chatiri kutrai kuavoida kuti vadzokorodze kana kuti azonetsane nemunhu munzwa kuti varwa odzoka futi uko. So tichida kutrai kumugadzirisa all round achibetserwa nemiwo as well. Ndizvozvo zviri kunzwisika chaizvo. Saka tiri kuti tinoda kutendai nekuti gamuchira muzuva ranhasi, tichiuya tichiti mukomana anodawo mukana wekutaura nemi, wandauimba kuti magamuchira kuti akasununguka ari kuuya ndizvo. Saka patichadzoka tinotarisira kuti tinge taakuuya nemwana wenyu achizvitaurira ega, muchimunzwa zvaanoda kuti ataure kuti ndinzweiwo kwamuri, nharaunda ichinzwawo zvairode kuti ataure kwairi kuti imunzwewo. Saka ndo chirongwa chedu. Ndoda kukumbira mufundisi vari pakati pedu votinamatira mushure mekunga kana pane mamwe mashoko since tanzwa kuti munokwanisa kutaura naye, nokuti mukomana aida kuti sekutaura redu aida kuti tisvike mufundirana. Vanenge makasununguka here inini sehama kusvitsa shoko kuti pana wangu akuda kuzosvikawo maybe nemusikana, muchitaura nemusikana, takasununguka here kuti tinzwewo saidi rake, nemiwo mune muripo kozoko maybe tinogona kuzosvika hedu ataura navabereki. But kana akasununguka, kana ariwe padhuze achikwanisa kumhanya, tinokwanisa kutonzwawo zvakanaka. Tinokwanisa kutaura naye. I think panokwanisa kuti pataurwa naye, asi ningira pane pakutopuwa rimwe text kuti ataurwa naye, iye ataurawo nevakuru vake, anodzosera information yekuti chii. Asi ndakatarisa hangu handioni chinonetsa, kuzongoti zvimwe zvinobuda pamuromo ndo zvakanyanyokosha, asi handioni chinonetsa. Kana zvichizoita moza tinofuti makontakti ake. Ameno sababa muri Zemba, mune chimwe chekutaura here? Kana request yamunayo mufundisi vachinamata vobatanidza zvese, tode kusiyawo nyasha pamusha uno, ndochishuwo chedu. Ndafara kuti pano pane vanhu vanonamata vanoenda kuchechi. Chechi ndiani? Inini kuchechi ndiri mudikoni. Hapana mudhikoni pano namai mudhikoni. Baba kana amudhikoni vawiri nyama imwe. Saka tine mhuri pano inonamata. Ndaona nekugamuchirwa kwetaitwa pano kuti zvangoendeka vanhu vanotya Mwari. Saka tode kuti tisiyewo nyasha pano. Tinewo maprayer request amunenge munawo. Ibvai matongotaura kuti panonamatwa kana patinamatira zvese.